right. So ndazouya ku-right channel now. Tatiri kuseri konjingoshedza muti vauye kuno. So nhau iri pano ndiyo iyi. Ndauya manje. Toda kutaura nezvekuti ndikudze kuti chaunenge wagona chaicho hapana. Right. Ndichi-explaina. Chaunenge wagona chaicho hapana. Tichiri kuchikoro isusu. I remember ndichidzidza kumaruzevha kare. Kumaruzevha. Tiri grade 1. Tatisingazivi kuti kupasa kudii. Taingo as long as usinaita number last at least handisi ndafika do. Taikuti kufika do. At least handisi ndafika do. Kamentality kako takakura nako kekuti unofunga kuti just because hauna kupiga do uri in a better position. Usingatozivi even usina zvakupiga do uri muklasi yemadofo ka still wafoira. Murundi ndizise titaura chibika kazvinhu zviri kusva pana kuti taifara kuti senge inini ndiri grade 1 tiri muklasi yevanhu 48 dzimwe dzaisvika 50 but taisva maklasi 48 ari maklasi 2 kwakune 1A 1B so taisvika 48. So inini manje ndaijaja success yangu nekuti handaita number last. Ndakatenge ndaita kuma number 28 but still mamarks angu anenge ari bad ipapo. Mamarks anenge ari bad but inini ndaitofunga ndakapenga because handinaita number last. Zvandasingazivi ndezvekuti kune zvimwe zvikoro zvaive far better than us. Indaizvikombera nezvikoro zvekweduka kwamazviwa. So ndaiti at least handaita number last. Ndaitoenda ndichifara kumba kuti handaita number last. Waita nambani even vana mai vedu waita nambani vana mbuya vedu naiwo mwana waita namba kango 2 even iri klasi yemadofo waita namba kango number 2 vaifara vaikurayira huku. Mirai kanigokudza ticha wagona hapana vaiturayira huku serious vasinambobvunza kuti wawana chii vana pamunini vedu vanga vakati dzidze ndo vaizotione report. Saka dzimwe nguva igona kuenda kuti ndaita namba as long number yachona isina kubereka imwe namba iri number 9 number 5 number 6 ndaita number 2 ndaita number 4 vaiti mwana wangu anogona chikoro. Muri kunzwa mirai kamusaita wara ndiri kumbobika pana kuda ndikuudze kuti debate iri kuenda richinda nokupi nyaya iri kuenda nokupi because tingabetserana panapo. Iwe mentality iyoyo takakura nayo nanhasi tichinayo mentality iyoyo yokuti unoti as long ndisina kudii as long ndisiri ndaita number last I'm okay. You are not okay. You are not okay. Musayuza previous relationship yenyu yokufoira kwenyu kauti level rekufoira kwakaita kutsvaka as a scale yokutsvaka the next person. For example wosvika palevel rero kuti noti at least murume wandinaye uyu haachandirove but still achingori a bad husband. Chaunenge wagona hapana. You don't get married to get a better person than the one you used to have. A lot of you guys, you get married to one munhu ari better than. And vamwe venyu munototsamwiswa nemunhu anenge achiti ex wako achikudza kuti unomuwana ipakaita seni. Ex hafaniri kukudza kuti unomuwana ipakaita sewe. Because why would you want mumwe akaita semumwe munhu wakaramba? It doesn't make sense. Ex akavati haumuwani futi mumwe akaita seni. Unofanirwa kutofara kuti yeah! But if unototsamwa unotoenda uri miserable. Acha ndichamuwana futi mumwe akaita seni. Why are you angry? Haumuwani mumwe akaita saiye because you don't need munhu akaita saiye. Ndosawamuramba ka. You don't need munhu akaita sa-ex. Saka ex akati kuti haufoka mwana munhu akaita seni ka. Unofanirwa kutofara kuti yeah! Muri kundinzwisisa. So unoona tumwe munhu so anorambana nemurume anga asingachengete vana
but angachinwa zvokunozvezera obva ati at least ndazowana umwe anomwa mbijana still idhakwazve hapana zvawagona hapana kana warambira munhu kumwa usaenda kupepa 2 woti at least ndawana above half kupepa 2 iwo achizobata nzova mamaki achona wofoira because vanoita the average of 2 masubjects mapapers kana ukawana paper 1 ukawana 49 paper 2 ukawana 42 kana ukawana 53 paper 1 paper 2 ukazoita maybe 25 hazvibetseri kuti at least ndapasa 1 paper because kana wamabatanidza mese mangofoira still exam yacho nenge wangoifoira so ndo pane nhau ipapa. So a lot of people are using kufoira kwavakaita paprevious scale as a scale yokutsvaka rikuita live papage ripiko ndingedaita live papage riseri as a scale yokutsvaka the next partner. So ndo pamune vasika chete papa ipapa ndo pega pamuri kurasika. So I hope handisi kupisa pana. I hope handisi kupisa ire. Right guys, tikutaura chibika kamusakangana. So pisa sokutamba sokuseka kasho utotsva zvinhu zvanguwoinini wakutiwa amana. Right guys, so chinja unenge uchiti wagona ipapapa hapana chaunenge wagona because still uri kufoira team yafinisha second zvemanhu izvo ndiva tafinisha second yangofanana neteam yafinisha uyu because hamuna zvamahwinazvo mungozvozvikamfotana kuchampions league second yongori the fastest loser. Kana chita marathon na Usain Bolt ukafinisha number 2 unongori the fastest loser. Hausi munhu wokuti unongatofamba chiudzanzi ndine the best mumanyi unongori the fastest loser. Inongori polite mena yavanokushandisira but in other words uri muruzi ari faster than vamwe varuzi. So relationship yako ikafoira iwo, one thing jaunofanirwa kuforgeta is the previous relationship. A lot of you munouse the previous relationship kujudge ndatadza kujamba apa saka as long ndikazojamba apa it's okay, but ipapo paujamba pasiri worth it still kungofoira. You need to rectify zvinhu zvawakatadza paprevious one or else zvakogara uri single. Murunzwa point yangu or else gara vamati murume wandeve naye ndirova 4 times a week because you know at least wandinaye anondirova kana angodhakwa hake handirovi daily still urungorohwa urungoro hapana you just wangoenda kupepa 2 and hauna zvawaimprova because kukanzi vanorogwa nevakadzimirai vanorogwa nevarume kuira unongoenda still zvokuti urikurohwa zvimbijana. A lot of you guys kana mutsvaga mapartners muri kuvatsvaga mapartners in failure ndo unonzi kutsvaga partner in failure. Uri kutsvaga partner pepa rakadofoira kudhara nemastandard that's a good one. Uri kutotsvaga partner nemastandard akatofoira kudhara mastandard iwayo akatofoira. Uri kuti iwewe haidisi mukomana wandinaye zvino wava nani uri kutsvagira ari unoramba munhu ari wese uchitora ari nani zvangofana nemukwese ngokufoira. Ndo zvataita chiri kuprimary school. Tiri kuprimary school taingofara waita namba ndo number 2 even ari muklasi yemadofo akaita number 2 anenge ari dofo tasingatari tichiona chi munhu aigona kuita number 2 iye ane 35%.
aita number 1 ane 39 because class yemadofo tasingazvifunge izvo ndaita number 2 kwedu ndini number 2 mufamily medu ndini ndega ndakaita number iri pasi pe10 but mumamaximum tisingazivi kune vamwe vanhu vanodzidza kuma-private school vari kuita number 20 asi vane ma-a because vari muclass dzema-a muri kunzwisisa so be careful to uri kukompita nani be careful relationship yako yauri kutsvaka iyi uri kuicompare neipi yawakamboita before kana wakamboita a previous relationship isiri good, don't compare it with a new one because it wasn't good anyway. Why bother comparing chinhu chakafoira nechimwe chinhu kuti murume wangu aiba but uyu wandinaye hangu haabi daily but anoba achirungobasirwa ongororwa nembavha chake kanzi vakarorwa nembavha weku nochingoendawo zvako kade ndopoenda ndozamataura mirega ndikubika panapa titambe kachipisa chikafu pana rasvika kutamba chipisa chikafu because tells zvakapana imbochekerera hatingatambe tichipisa chikafu guys tichikangamwa tiri kubika ka hazvisi kuda kubuda musho pana so ndokolapamwanonzwa munhu achitanzi oti kuri kugara kuve ndogara kumiddlesbrough kure nepi middlesbrough kwacho kure nepi akakuseta standard yekutanga yekuti pedo ndekoko ndiani pedo nepi zvibvunza kuti unova munhu achiti unogara london ndigara london unogara scotland kure nani kure newe kana kuri kure newe why should you use mastandards ako iwewe kuti pave padhuze newe hatizvibvunzi izvozvo at least wandinaye ava nani ari nani panani so you're actually saying you're actually comparing your new relationship ne previous one yakafoira. What's the point? Aiwa wabuda mumba wabuda pano vari kunaya nditi woinda pazaspeshizha kuti at least apa pasi kunaiwa because apo pandandiri ndachinaiwa mumbiri wese but rungonaiwa still muri kundinzwisisa maybe munditi problem yekuti ukataura nevanhu haisi t-shirt shongori zvimawe zvandongopfeka kana chibva kujim saka nhasi ndiri kubika so musavhunduka haisi t-shirt but ndiri kuzama kuti ndiexplaine kwamuri ndisingapise usavi kuno because ndiri kubika veji ndida kuzama ndibetsere vanhu vano mundiregere guys ndakona chibotora matomatoes kuno ukaona chisangana nedomatisi rakadai rine chitanidzo but nawe ndiri kutaura ndekuti ndoda tibetserane pano why are you comparing your relationship with the one that failed? Ex wangu andiudza kuti haufokaona munhu akaita seni handimudi munhu akaita sewe ex because what's the point? ndokusiya ndonotsvaka munhu akaita sewe saka ex wako akavekwaura akati haufokaona munhu akaita seni iti thank you I received that in Jesus name handidi kuona munhu akaita se ex because the ex imi munorwadziwa munhu akati haufokaona munhu akaita seni unofanira kutofara yes I've been praying for that kuti ndisaona munhu akaita sewe nditiwana ari better but imimi memuchida kushandisa mastandard ex wangu aimari 4 pazuva saka ndada ex mwari nani but asingamwiri 4 pazuva why zvakasingatomwizva chese because wadidoro handiti munhu angouya mulife mako 2 minutes wakuda kuti useta mastandards ekurarama nelife yake that's not nice akusi kungwara mirai guys ndipota ndichisuka ndiro panapa saka ngana wakandogara ndega ndofanirwa wazvibikira ka ndikafarira ngotaura ipapapa mamwe mazuva ndotorega kuita live because ndinadona kuti handina kubika wana ndichangopedza graph so ndangopedza imwe yandachiita panapa muri kuzvinzwisisa here vanhu
unonzwana chiti makazororwa pazvo zvanani kuva nani kwangofanira kugwara hazvinofanira kugwara here zvokuti unonzi ko vakadei vagwere vadlawo vadla asi dumbu rakangozvimba still varongogwara sapana zvanani hazvo zvanani zvechi relationship haifanira kutreatwa senge ugwere kuti unonzi at least atomboburitsake mweya nani hazviisizvo. My point is kana chinhu chafoira ngachiraswe ende musatomboita time yokugadzira new relationship mushandisa skero reprevious one. Skero rekufoira kwamakaita previous one. It's no point. There is no point. It's not worth it. It's not worth it. Yeah, alright guys. We are in foira murukuno. What's the point? Shadaita Rudu. Take far out day. Data number 2 in class in Madoko. I want to use data number 2. Chown over 2 cheated. But why that 2 pachi? Foira. I don't get when I finish a second is just the fastest loser. I think I'll lose still. Because I'm going to silver, I'm paying silver. Silver is not gold. Silver, if you get that gold. Then I'm to that silver. I'm going to go compete for silver. But the fact that you don't watch that gold because one is silver should not really be something to go far out. So I'm with you and are you happily married? You are not happily married because you are happily married. You are happily married because you've got a husband who is better than the worst husband. You are going to. So what's the point? What do you far just because Murumo are slightly better than one? Don't use last husband or last relationship as a scale. You would determine out a new relationship in Gaich. In fact, cannot do anything she no remind the previous relationship a new guy teaser. That's serious. Anything she no remind of a previous guy, a new guy teaser. So mnaganditi une temper iwewe senge last husband yam. This is it. Teaser. Yeah. Nduku blame teaser. But usa teaser kwa chifunga wati urikupa vamwe vanhu vanopa kuti vakaramba vanhu vavapa munyama kana kuti watora laki inhema dze. Kutiza kwako kunogona kubetsera munhu kutomuita better life. Kutiza unogona kuzvibetsera iwowo. Kutiza fight kunogona kubetsera iwowo kuti haurohwi kumesa uchazvimbi kana kuti wanga uchauraya munhu. Zvinhu zviviri kazi. Ukatiza fight isati yaitika unogona kunga wazvisevha mazino ako anga achabvisiwa nechibhakera neroro raungoda kubhanana kana kuti unogona kuzvisevha jere wanga wacharopa munhu anga achida kuzvivira katofa ukatoenda kujere. So kutiza kune advantage but zvinongozikamwa nehameno iwe ndiwo uchazoita judge later kuti kutiza kwandakaita kwakandibenefita here kana kuti kutiza kwandakaita kwakaruzisa inini muri. But kana watiza karega kuramba uchingocheka on the person watiza semukadzi walo. Chidzidzo chomukadzi walo kuti musacheuka kwamabva ye. Bible iraidza matiudza kuti it's not worth it. Kana iwo wangoida nini tikarambana, don't stop checking on munhu warambana naye. Mukadzi waloti akati abuda Sodoma neGomora ati uri kucheukei uyu takumubika iko zvina amunyu. Bible iraidza mataura kuti inzwaka kana wabuda murelationship chirega kucheuka uri kucheukirei wabuda in a bad relationship. Handi listen, hapana especially vanhukadzi ndimi munogona kubuda. Hapana mukadzi anobuda murelationship asina kumbofunga. Vanhu vanobuda murelationship asina kufunga varume.
mukadzi haabude murelationship asina kufunga. Ukaona mukadzi obuda murelationship akafunga 10 years ago, anga akagara achimbofunga and akatomboworka on it. Vana musoro bhangu isusu vana Abhero tisitobuda tisina kufunga. Listen girls, let me tell you. Mukaona murume achikuramba dzimwe nguva ka haana zvafunga. And usually varume vanoramba vakadzi ka big mistake. Big mistake. And vashoma varume ndakaona vakaramba vakadzi iri good idea. And reva kuramba mukadzi nokuti ahura, it's a good idea. Of course hapana ndo agara neuri. Ndoreva vamwe varume vanongoti anakirwa kunzoko nechimwe chihure. Oro yachirova mukadzi buda mbama maiwi. Varume ivavo vese hansana mbona anombobudirira. Varume type idzodzo maiwi. Wangona shangu mushopu wakudora sai wangona iyo ibhutsa ndichaidi wangona vanhu vaitenga bhutsu zvavaita. Kune vanhu vanotenga bhutsu type mbiri. Kune vamwe vanhu vanotenga bhutsu vachisvika mabhata votora dzavakapfeka voisa mupaper bag vodzokerana. Koya vanhu vanotenga bhutsu vachitora samabhata ko bhutsu dzitsari aiwa ndevamwe customer yanga iri pano yatenga ikabuda dzikanodambuka parodhi apa dzikanodambuka parodhi hachina akaona. Handisi kuti kana waramba munhu ramba uchimucheka pa, ndiri kuti ndikuda ngokudza kuti vakadzi vari smarter than us men pakuramba. Ndikaona vanhu tu vachirambana kukanzi aramba umwe murume handina confidence in that than ndikanzwa uchinzi mukadzi ndiaramba umwe. Handisi kuti vakadzi havaiti mamistakes. Vakadzi munoita mamistakes stere, but advantage yenyu vakadzi ndekuti pamunoramba munhu munenge mambofunga. Varume hatifungi murume anokuramba zinawo. Nhani saka chakanaka kutiza here kana kutiziwa zvinodependa nokuti uri gonzo here kana kuti kiti. Mubvunzo wavabvunzawo yokuti saka chakanaka kutiza here kana kutiziwa. Kana iri kiti uri gonzo chakanaka kutiza. Ende kana uri kiti kana uri gonzo kiti ikakuvhunduka ichifunga kuti uri zvinhu rinoruma ukaona kiti ichitiza chakanaka kutiziwa izvo. So gonzo rinogona kuti rogona kudonha paceiling rigoita noise inenge yeshumba kiti igotiza. So it's an advantage. Saka mubvunzo woti chakanaka kutiza here kana kutiziwa zvinhu zvimwe chete. Kana ndandiri kagonzo karapa kakadonhera musaga kati imbwa dzadziri muna nekiti dzikatiza, it benefit gonzo. Even though imbwa dzichitiza kune shumba yekuya gonzo rodonovanda richiti handatova. So it benefit gonzo. Kutizawo disadvantage yokutiza ka ndeyekuti chimwe chechikutevera. Saka kana uchitiza chinhu unofanirwa kuzovanda kana kuti unofanirwa kumanya faster than chinhu chacho. Saka kana iri kiti ichitiza, iri gonzo richitiza kiti, rikatiza richinanaira rinobahwa rikadliwa, rikatiza very fast rikazoneta rinobahwa raneta. So rinofanirwa kutiza richinda muri safe mumwena, right? So kutiza kwega is not enough. So vamwe vanhu zvamunoita manje murelationship dzenyidzi, you are so good at kutiza relationship. Ndabuda murelationship. And then what? Wobuda murelationship unotora paper 2 yemunhu wakaramba. Kuvanhu of course vochiti guys, I've moved on. Une zvinhu 5 here pamunhu wako munyuwani. Une zvinhu 5 here zvaunoti vanhu vakakubvunza unoti guys murume wandanaiko zvino ari nani. Munofarira kuti murume wandanaiko zvino ari nani ofunga kuti waachiva something. You achieved nothing. You don't leave your ex kuti unowana munhu ari nani. You should leave your ex kuti unowana the best. Saka ndosanchiti ukaona ma-red line, ukaona zvima-red flags zvinokuti
zvinokureminder ex wako. Musazvishingisa, vazhinji ndo pamunozvishingisa. Ndavona hasha dzaita Fidzo. Hana akakuzondirova, ex wangu aindirova saka. No. Red flag. Wadaona red flag. Zvava parodi uchidrive wona red flag. Red flag iri kukupa warning kuti inzwaka kumberi kune vanhu vari kutinamuka ukadrive nespeed yako unonobondera. Munhu anoti akaona red flag will slow down. Nemunhu anoti akaona red flag otochinja road. Ndiona senge munhu anotochinja road ari nani. Because unogona imwe red flag inenge ichikuudza kuti kwauri kuenda kune danger. Imwe red flag inenge ichikuudza kuti watove mudanger. So unogona red flag haisi good communication. So munhu anoti akaona red flag ochinja road. Nemunhu anoti akaona red flag kuti I'll trade with caution. I prefer hangu munhu anoti akaona red flag otiza. Fidzo, zvandakarambira murume wangu ndiri kuzvivona pauri. So run. Wandiseva wenini divorce. Because achapa mauzo divorce later. Kana zvakarambira murume wako uchizvona pandiri. Run. But kana waita run, chirega kunoenda pane ane zviriwe. So unozona iko zvino kuri nani yako. Saka wakasiya zvinhu uchienda kuri nani. It is your reason to move on to find a better person. No. If I want to find what it's listen. Guys, now big a soup. But now to big a soup. Zvaiba but ndandambobika zvimwe zvacho zvinyama but ndichabika sadza ndandani mazuva asingadyi sadza saka hazvaibva but zvazvoda kutsva zvo but zvaibva saka ndokobika chisadza chandobika 2 minutes so but ndine nzara ndisandadyiwa pamakuseni so no ndabika ndatenga ndifunga kuti ma off cut zvonondori normal bacon saka haiwa nyama ma off cut sepoka mandombobika so vanhu muriwo watoibva so ona munhu achiti hanzi zviri nani hazvo hapana nani zviri better. Listen guys, let me tell you something. Takadzidziswa kuti good better best handiti, but a lot of people hamuzive kuzviapply in life. Kuchine vamwe vanhu vanofunga kuti munhu akabva pana good achinda pana better agona. Madivorsa ndadivorsa mano mwamurume ari better. Listen, kana wadivorsa enda kubest. Good yakakundwa na better but it's not best. Uno vamwe venyu mukadivorsa ndatsvaka mwamurume ari better but it's not the best option for you. Kana wadivorsa find the best option for you because good, better, best. Chirungu chamaingodzidza good, better, best. Vamwe venyu ndongoda zviri better than good, better. Wovunga pawachiva something. Ndo vanoti murume wangu aiuya kubhawa nawo airara aiti kana iri weekend achadzoki until Monday. Uyo andina yangu kana iri weekend at least anodzoka neSunday ari better. But adzoki kumbazvo. Find the best husband who doesn't even go ikoko, who doesn't even need kunzi anodzoka Monday, haadzoki Monday because andogara newe. Your best. Urondinzwisisa? Mamudondinzwisisa kana? Shafa makadera. Saka vazhinji venyu munoti kana mapa beta mofunga kuti motoshamisira. Ndakazomwana ari beta. Kutoti beta kuti vamwana
ndakazomwana ari nani ene vemtotaura makaruma mundo mwezasi ndakazomwana ari nani hangu and you think you've achieved no you actually failed nani haisi nani haisi best toda vanhu vanoti kana vachidivorsa modzoka mobva I found the best partner, the best. Wabva pagood ukajamba uenda pabest. Ndo zvinoratidza zvamaidzidza mausingazviwisisi. Ndona. From good you need to find the best. Izvana better is good, better, best until they want what. Kurundinzwisisa. So tsika yenyu kuti unoti yataita tiri primary ndataura yekuti taiti ukawana 5 out of 10 uri muklasi yemadofo uri highest vana baba vedu vaingobvunza kuti waita namba ani taita number 1 uya pano mwanangu ndokuvurayira huku apa wana 49 out of 100 bhozi uri muklasi yemadofo vasingambotarisi kuti uri muklasi yemadofo here vaingoti mwana wangu ndiye number 1 pachikoro chekumapedza ichi mapedza school mwana wangu ndiye number 1 kuti vobvunza vabereki vati saka mapedza school yacho inokompitana nakutama here so waigonowana kuti pachikoro chemapedza pacho paita mwana wako number 1 hapana kana 1 akapasa O level maresults ko wachaita number 1 uya yakabuda nechi akabuda nemayu moshamisika chikoro cha no mastandard acho ndiye mayu so kana uri mustandard yemayu ukaita number 1 uri number 1 asi kwangofoira ndo zvamuri kuita marelationship you are living a relationship yakafoira uchibvunza uri ndazomwana number 1 awa ndazoona iko zvine number 1 izvei number 1 muclass yevari kufoira marriage saka unongori musame grade kana vomaka veku highest score kwanomaka vanongomaka vachikupa D havazvitarisa kuti uyu mupei A nekuti kuchikoro kwabva kundiye angari do havamake vachidero vanomaka marriage vanongoti vanongo vachingofamba socha how is your marriage ari nani hake pane wandembori naye vomutarisa anotengera vana vako vakawana navo hembe no anogeza no anoya kumba on time no still ari nani haumakwe neprevious guy unofanirwa kuenda ku the best haisetewe futi newe listen ndo zvinhu zvandoda kuedza mira aimbotora matomatisi ndisa ndokusaka ndichigara ndichiudza ndikati best friend yako iwewe ina best friend wayowo just because uri best friend yangu inini it doesn't necessarily mean kuti ini ndofanirwa kuita best friend yako best unojajwa newe kwete nevamwe so unogona kuti I've got the best car in the world because ndandine Datsun 120y now I've got the best car now mune motikari rudzi ndine Peugeot best kwauri shama inenge ingori best kwauri tadoiti Peugeot kana ndinodziti inenge ingori best kwauri shama kune vamwe vasingatoitarise so ndo paipa ndozoti nyorai kama list vanhu vondiseka fidzo nelist yako yeye fidzo list yako yeye uroriwe zvipi usarorera kuti vanhu vati kwanzi wazorora because anogara nebora ngoma ndiwe Abero naiwe Abero iwe ndo uchagara naAbero ndona anogara naAbero ndiwe because kuchechi kwedu vanhu vese vapera kurorwa iwe kana kuchechi kwenyu kuri kuchechi kwemashurugwi nyange vakapera kurogwa vese kusvika nemwana wesunday school karogwa kana iri chechi yemashurugwi zviri nani vakuseka hori single because a lot of you guys you level things nekwamunogara zvavamwe zvondikatoenda kwedu kwamazviwa wako ndendiri mbingaka ndochiriwo chiginimbi chokwamazviwa chikinimbi chokwamazviwa but for who vana ginimbi chavo vakazove vainge kutera kuti
kochiko chikuita because iwe rega kuti kana uri mwana washe muranda kumwe ndo zvavaireva izvozvo kuti mwana washe unoziva kuti kune vana vavashe vakawanda vana vakavaya kuuk kuno vakanyimwa mavhiza mwana wachief uye chief zvimba wamotaura iye chief zvimba anomuzera ivavo varikuda kuvhukunyira vamugabe ivavo chief zvimba varikuda kuvhukurira vamugabe unozviziva kuti vakauya chief zvimba ivavo vakauya kubritain unoziva kuti anodipotewa kuti I'm a chief in Zimbabwe, I'm a chief kwa zvimba, I'm the one who exhumed vamugabe unonzi dzokera kumaruzeva mwana washe muranda kumwe so iwewe kuchechi kwenyu pamwe ndiwe wega wasara uri single but uri kuti ukatarisa marriage dzavacho vari kuroorwa vamwe vacho vari kutohurigwa musi wewedding murume achita sengaenda kutoilet achinotorovanula mutoilet pawedding iwe kuti but at least vabereki vari kudla a lot of you guys tiri kukuonai tiri kukunzwai marriage dzenyu mangotsva kuti vabereki vadya at least vabereki vake vadya ndakuudzai ndikati isusu tiri kuprimary school kwamazviwa kwandaidza kumapedzawo ndaingoti taiti 48 muclass grade 1A 48 ndaingoiswa mb ndonga nokuda kwesenem paizoni senem yangu mapi tetadarika mamwe masenem saka vaita masenem 48 ari between A kusvika mheno then isu vana mapi taizoenda kupisa even kusecondary school ndaka handinamboenda muA form 3 paizoiswa A nokugona obvious kwete kuti ndasingagoni chikoro ndaingori nepfungwa iyoyo kuti as long muclass mavandisa imomo ndisiri number last and ndisingaiti number iri more than 15 saka ndaindoita number 12 I don't care kuti ndine ma-A mangani ndaita number 12 muri mangani hausati wambona taizvikamfota waita number ri mwana ndaita number 12 out of 48 aidanidzira out of 48 zvizva zvekufunga kuti wagona saka vana bamunini vedu vanga vakaenda kuuniversity vaizotione report rako ipapo manje unoona munhu wachaita number 14 out of 48 ka akapasa matatu chete ende akamapasa nemasi ndo zvamuri kuita izvozvo haufanirwe kujaja marriage yako around vakarogwa nemashurubwe vaugere navo jaja marriage yako nemastandards ako iwo kwete kujaja marriage yako nemastandards emaneighbors ukaenda kumuku kuti ndine kambinga kuno kune ndakatenga mota musikana ndine the best kuno kumaraini uri the best kuno kumaraini kuti watenga mota uchizvikompeya nani nevanhu vane ngoro nemabhara saka unogona kuti kana une kenduru kumaruzeva unogona kupoza zvokundofamba kwadai so bcause ndinolaita kakunoko but hauzivi kuna vamwe vanhu vari kulaitigwa netower light vasina kutomboribata iwewo nekenduru rako urufunga kuti wakapenga musi wauchazoda kuenda nekenduru rako kutower light wosvika muharare guys I'm the candle boy from Shishavane. I'm the candle boy. Ndauya kuno kwa Harare kuBorodale. Muri kuda kuti ndayazokuradza candle rangu. Ndine candle rakapenga. Ndakatenga torch yakabva kuUK. Saka ndoda kuradza torch. Ukupi kunonzi ku Glenlawn. Mwazotiradza torch mukuru wangu we don't need torches kuno. Wona kwecho chicho highlight ndiani anobhadhara magetsi no hurumende yakatisira mari kunonzi kuGlenlawn mukuru wangu zvetochi chimbogadzika ipasi hatishandisi unonyara ndiwe nonzo so that relationship yauri kuita uchizvikompea nevanhu vokumaraini kwako as long uchiziva kuti kumaraini kwako hasiwo mastandards emunhu wese that relationship yaunozvikompea nevanhu vemufamily mako at least kumba kwedu ndini ndakatanga kuchata kumba kwedu ndini ndoga ndakachata no
kuchata iprestige yekumba kwenyu, but are you happy? Are you happy kubereki bacho? Tinozosvika kuGlenlone tokubvunza kuti okay, kunoku mastandards ekuchata achatsvaki kuti achata ndiani, because vanhu vese vari kuno vakachata. Taakutsvaka vari happy. Iwe utamba what is happy? Happy chi? Oh, hamutombozoti happy chi muchingoma makawina uko. Hausatombona kuti kuregional dzimwe nguva vanhu vaiwina. Hausatombona even kumaolympics. Zimbabwe inotora cream yevanhu vanogona kudhidha yovaendesa ku Japan. Tauya kumaolympics. Then uyu ndiye anonzi Didi Tafi, uyu ndiye swimmer wedu kuZimbabwe number 1. Avatarisi kuti akaswima in how many minutes per 100 meters, because kuZimbabwe ndiye number 1. Anotokwira ndege otoiswa first class. But kana asvika kumaolympic unosangana nevakomana vokuAmerica uko vanomanya 1 round vachidzoka chimpindira vachimanya 1 round chimudzoka iye achiita bhangu yake bhangu zvaya zvokuti kwedu ndini number 1 shamari kwenyu muri number 1, but wauya kumaolympic kuno chibuda mupuru kune vari kuuya next chipedza iswimming yanyu pane group next group is next group next group pane group roda kudoswima izvo zvipuru iyi haisi yekuzvishavanika yamamajaira apa ndiwo ngori number 1. So inzwaka relationship yako iyi yauri kujaja iyi nevanhu vamumba menyu haasiwo mastandards ari kunze uko. Handiri kuona murume wako vari kufara kuti at least handirovi. Kune vari kutengegwa mota nevarume vasingarovi futi. Urunzwa? So iwewe uri kushandisa mastandards ekusarohwa chifungwa twakapera. Ndaimbozvita kandichangoya kuUK. I've got A levels. Ndakatomboita 5-6 years ndichipoza neA level. Kusvika mwana mudiki haangasiri mwana mudiki, anga ana about 19 years, akazosvika pakuti is that all you're boasting about? Ndakati eme ndine A level ine ndakabva Zimbabwe ndine because kuma standards kwandandakabva ndefuna A level inoshamsira. Pandakazoti gare ndaona yeah, it's not wrong kuchata, but handi your level kuchata, handi your level of achievement kana wakune dzimwe nzvimbo. Kubvisirwa fuma, yes, it's good kuti vabereki vako vadye, but kubvisirwa fuma haisi your level of achievement pahappiness mumarriage mako. Yes, kumba kwenyu munhu akabvisirwa fuma, mai vake vakapiwa chiribhani chokubata makonzo nemukwasha, mukwasha achiuya every night achiti ndauya negrocery, mukwasha achiuya achiti ndauya negrocery, ndiye mukwasha akatitengera chiribhani. Oh, wozouya kuno kuUK uti ndiri mukwasha wezviribhani. kuUK, what is Shiriban? Can you translate? Oh, I don't know. So you're trying. So this is what I was saying to you guys. You are using my standards as X. Remarry right now. How is your marriage? You should say my way, fire marriage. I'm fire. Vamwe venyu munofunga kuti maachiva because waona murume ari nani. Or let me give you an example. Tomboti tiri kupa varume marks out of 100. Murume akakuramba unomupa how many marks? Mirai ngosuka poto iyi ndichitaura kuti ndatini your ex unomupa how many marks out of 100? Right? Vamwe venyu ndokuziva muchati 10, 3, 4, number 2, right? But do you realize the 1 by 2 kudero X wako iyi? Kana vovhunza vanhu kuti are you happily married? Unoti ndakazwana ari nani panoti iyo 2 yawampa iyo ndiyo unoda kuvhunza vanhu kuti wakazwana ari nani ne2 yauri kumupa iyo. Ko kana uchivhunza vanhu ari ne80% vari kupa vavo 80. Remember, even tikakwedzera 10 kana une 2% tikakwedzera 10 unongoita 12. Apa uri kukompita nemunhu ane 84%. Taibva kuzvikoro isusu tienda kuboarding school nana dhadha yakwe. Tabva kuchikoro kwedu pamwe tiri number 2
wakabuda grade 7 ndaya nema 2 units ka grade 7 waigona kubuda ne 2 2 yoita 4 1 1 taita 2 subjects so 1 1 ndo ainzi abuda ne 2 kora takaita aa ndaitogwa nedhadha high school koyamwe anenge ane 1 ne 2 which is 3 oh we are ne 3 akaita 3 units koya waita 2 2 yoita 4 umwe aigona ita 3 kuenglish obuda ne 1 kumaths yoita 4 but still mese ndingonzi mune 4 kozo yamwe aita 3 ne 2 aita 3 kuenglish yoita 2 yoita 5 saka dhadha yaizoti ipo ndopo togumira pa 5 no vane ma6 waitongopinda kana uchizikamwa kana baba wako mufundisi kana baba wako ndi head teacher weipapo kana board master otherwise kana wabuda nema6 zvichikwira 7 zvichizokwira so vamwe vanhu vaiusa those standards mastandards waye kuti ndine 2 ndabva kwedu ndine 2 ndine the highest tosvika kuitoona kuna na Abel Manyowa nana Abel Mashamba ndikutaura vanhu ndakadzidza navo kandaizivayo vana Timire vanenge vakabuda nema 1 kwedu kukwataitabva kuna namapedza uku 1 taingoiwira pawoiti hapana mwana akabuda ne 1 akabuda ne 2 wedu highest pamwe anenge ane 2 3 kana ane 2 4 urunzo. This is exactly what most of you guys are doing. You are doing the same thing. Murikubuda marriage dzenyu, right? Dzine 1 dzimwe dzacho dzine 1 ne 4 marriage dzenyu dzamurikubuda muchienda muchinocompare. Takubika sadza manje sadza nongobika 1 minute murikubuda ne 1 muchienda kunocompare marriage dzenyu nevamwe vanhu vasingatombodi kucompare nemi. Izvo zvindika kuti okay murume wako nomudire tinobayika nokuseka panapa. Zvimwe zvinhu zvatinototi zviri normal as a husband zvandinoti zviri normal pauri inenge iri achievement. Do you know that? Hamuzvinzwisisi. Hausatombonzwa kuti dzimwe nguva unogona enda pavanhu so imi saka sitotombotamba nevarume tombotiita nyaya tsote unomboseka ka guys nhasi ndampedzera musikana wangu andandivete naye nhasi ndampedzera ndamurova 1 round 1 round yakareba 10 minutes yeah? Kune rimwe risingati 100 doita hours usiku hwese risingavati richinoshamisika kuti kwamuri zvinoshamisirezvo really mudzimai wangu murume wangu andabondewa komana twice a week anovata neni twice kune vamwe vanorara every day 4 times every day 4 so be very very careful kuti relationship yako yoyo yauri kuti yaurifunga kuti uri kuachiva whose standards are you using. Ukataurira munhu ari kunokuti ndine mari mubhenki inini mari yaunenge uchiti unayo mubhenki ipeyo umwe munhu zvakafanira kuti zveso ndoda kunodada ndo ndine 60,000 muaccount ndofamba chiti ndine 60,000 muaccount inini iri mbinga Pogba uyo kuti 60,000 ndopeya yangu ye1 hour ke unyari unonyebeyo Pogba Pogba anotambira 60,000 a week iwewe wakaseva 60,000 muaccount uri funga kuti uri mbinga murundinzvisa here kana ndotaura ndege mimani raimbike zvamusadza ndichipakura zvangu so relationship yako iyo yauri kuti relationship yako iyo igadzirise ipapo seta mastandards uchiziya kuti wasetera iwewe haunosetera Zimbabwe yose haunosetera vanhu vese vari pameri vamwe venyu kana makutaura mukataura marriage dzenyu moita senge takufanirwa kuseta mastandards emarriage using your marriage and that marriage that you think is a success it's not even a success. You think it's a success, but it's not.
No. You think it's a Why do you think it's a success? You think your marriage is successful because you are judging it. Nekwakabva. Zvafaneni kana kumusha kwedu ndirini wokutanga kutenga mota ndinchizviona iya success. Oh, ndine mota. Yes. Kumusha kwenyu ikoko unenge uchinzori mbinga because wakabva kumusha kusina mota. Vakakurira kunana Glenn mwantu vanti ukabvunza ndine mota imota rudzei kana unobvunza ndegore ripi iwe unenge usingazivi ndegore ine mavhiri 4 no ndati ndegore ripi zvapana kuti munhu ouya obva munhu ane itel phone wakambona munhu ane itel phone wekugo phone yangu ine light guys ndine phone ine light moda ndikuratidzei mira ndikuratidzei guys phone yangu ine light honai ine kwabva murundi ndizere mwana mira nditaura kubika guys radoibva sadza ndadoisa ndokaisa upfu ka 1 andinyevi ndokaisa upfu ka 1 upfu radoibva murundi ndizere zvandotaura kuti mani kuti siyai nyaya yenyu yokuti mukaisa ringi panapo mofunga kuti maachieva something so big. Handirambi kuiswa ringi i-achievement. But for you, not for everyone. Kuroora i-achievement. Handirambi izvozvo. But not for everyone. Ndona. Munhu akambobigwa nemushurugwi akakuona uchita zverudo. Guys, I'm in love. Uchiudza munhu akambobigwa nemushurugwi. Munhu akabigwa nemushurugwi anoti kusinzwira tsitsi. Unoita zvelove mazuva ano. Takabigwa 1,000, wakabigwa 1 million nemushurugwi. Amenako, enjoy love yacho. Because kuma standards ake nekwaakabva. Hamundinzwisisa. And ndotopika yamusingavi makanzwisisa manje. Inotoda mamboenda kuuniversity. Because zvese handikutaura pazvisi kumeka sense ndozvisazvo. Zvichazomeka sense rimwe gore. Ndiri kuti inini wakaita a relationship ikafoira, don't make a mistake yekuusa that level relationship yawabva as a scale yekujudge a successful marriage or relationship. Ndichadzokorora slowly. Ndati wakanga waita a relationship ikafaila, never make a mistake of using that failed relationship as a level ndatadza kujamba hapa sandi ndikajamba hapa manje ndabo hausi bo. Zvibvunze ndafaila relationship nengani. So munhu akanyora exam akafoira hafanira kuti wawana 35% ndoda kuita 36 pandinonyora this time ndoita 36. Zvibvunze kuti 36 yacho inenge iri pass mark here. Vamwe venyu muri unezvimwe kuti kuita improvement pasina zvawaimprove chawagona hapana ndio title yaenda kuva chaunenge wagona panenge pasina. Muchandidzisa chete handikati live ndisinondidzisa mira inopedza kubika saka svikamazoti wotakuisa zvaunotaura ndikwazoti inini ndikati vamwe venyu sadza racho rakaoma chidhina ndazoti inini kwamuri vamwe venyu munotozodzoka mutoti wangwana murume anga asingaendi kubasa ndii hausatombodzwa vamwe anotaura varume vekuuk havashanda at least ndakaona zvangu umwe anoshanda. Hausatombodzwa ndakazoona hangu murume anoshanda at least wandinayo anoenda kubasa. You use that as a scale of success. Kana aenda kubasa murume wacho asingavi nemari yacho kumba vangu fani asingashandi because uyu wacho murume wacho wauri kuti ndakazowana anoshanda kana ashanda anouya achicontribute no anozomwa hake doro nemahure but at least anoenda kubasa anozotengera vana vako futi ipapo ndo panongoti netsee zvapo but at least anoshanda. What's the point?
waungaona achishanda achigara mumba neuya anoti achishanda asasingauye kumba nepei yachona wangu chawagona chaicho hapana. Muri kunzwa point yangu? Handikati live kusvika mandinzwisisa drive a sense into that skull kusvika manzwisisa ndozvati vazhinji venyu hamusi intelligent to understand this, so I want to teach you kusvika manzwisisa zvandiri kutaura ende sadza rinenge richibva kunoku ndichibika kusvika ndazoona malove nemalike okay takozokunzwisisa ndaramba ndichidzokorera point iyo sadza rangu raoma muri kundinzwisisa here kuti murume wandaiva ndinaye aihura but iko zvino lisindana umwe waona yaahurere anonamata ndati waonayeiko zvino haachahurere handisandamubata asi unodoonako masymptoms echihure pari handisandi zvangu ndamubata saka chamubata ako saka chawagona hapana. Don't use your previous failure as a scale to judge your future success. He's saying that way funga pano. And don't use your previous failure as a scale to judge your future success. Because failure actually not gonna get it too low. Muna anofanga ku use a previous failure for success. The way anonga wana 49%. Ashida kuti pass okwinya brugo kwinya. Ndine 49%. I need that 1% kuti ndipass. Vamwe venyu munenge muwana 0 out of 10. Ndoda ndikuita receipt. Ndichadziwana mbiri ndingamboshayiwo dzangu mbiri. Wana dzangu mbiri wana 2 out of 100. What's the point? Chawagona pano. Ndo zvandanchikuudza kubva pandatanga live hamusikundinzisa ende ndicharamba ndikuudza svikasadza raibva ndigona ndichingokuudza svika mazotanga isati malove nemalike takuwisisa because chikoro chishoma vamusoro pangu. Iwe Abero mandinzerana Abero ndatini akakasenga akakapenda. Do not use your previous failure as a scale for your future success. Kuti murumanda naye mutaimbo yakumbere imani mnamazima Zimbabwe zvakanaka here ndandino umwe kwa muna yakati ave nani iyo nani yachona iri worse than zvinovangwa kunge zviri mastandards acho. Murondinzisa munhu wati ave naye murume ndave naye aihura aihura agoti kuomera kwaona iyo zvino anohura hake asi anondipa mari akaomera neasina kuomera vese vanongokuvigira chigwere chawagona hapana chawagona chaicho panenge pasina hapana chavanenge chimboti wagona. So you are using a previous failure kuti denda ndangowana zvangu ndine munigerian wangu at least anombomuka achiti vana vangu vari sei achivapa mari at least anotombondibvunza ke kuti vana vangu vari sei. Kubvunza kuti vana vangu vari sei it's not an achievement. Toda munhu anova involved muvana vawana varipo ndekuti baba vevana vangu ivava havasi tombobvisa kana maintenance but wandinaiko zvino akatoita take over ime anovapa equally vana vangu anovada ende vana vangu ndo zvatoda kunzva izvo. Don't use your previous failure kuti paEaster murume ndaive naye paEaster aigona kutongoenda Easter motozomuona Monday sezvaita Jesu kudisappear Friday paEaster mozongomuona Monday resurrection day kosaka munaye zvino akati wandinaye zvino unononoka hake kuuya kumba but at least unouya kumba chiichocho chawagona chaicho hapana because maduties ari kuitwa nenew one wachonaka they are not even good enough. Murondinzisa the duties amuri kurumbidza pana new one wachona they are not even good enough. Ndo maplates andakushandisa ane gomba
I'll tell you why. I'll tell you why later. Because imimi mchiti shokwadi ka shokwadi ndotokudza ndo sadza racho iri. Munoona sadza rangu raibva ka handigoni kuzoribumba bhozi rakaita beperere kuita dhuterere. Inonzi sadza dhuterere cha sadza ramambo dhuterere. Mandinzwa na murumanda ndina yanga asingaitiwe yama zvimwe tingataura hedu. Kana mai vangu vanga asingambova mhorosi anga asingati kana mbovavona shamari ndaindikatoti mai vangu kwaona iyo zvino handina iyo zvino unombopota achibvunza akati vari sei mai asi achinovavona mazimbabwenzi haadi kuona vana mai saka panazvo chawagona chacho hapana uri kuita macorrections uchafoira futi uchikopa dofo. Vazhinji venyu muri kuita macorrections uchikopa dofo. Isusu pataita macorrections tiri kuchikora taiziya mabhuku isaifoira ke especially kumaths, but waiti teacher akati ita macorrections because tairohwa kwakafoira macorrections waita macorrections wakonewa maiwe. Saka taiziya mabhuku taitotenga vanabereki vedu vanotenga chingwa taitomutengera chingwa mai ndokupa lunch kashawa ndipo bhuku rako ndigokopa macorrections. Taitoziva kunegotiate tokopa macorrections because there is that ukasakopa macorrections kumunhu agona unokwatuka. So madini kuti parelationship yenyu yamuri kudai yamuroda kuti dadira nayo iyi musacompare relationship na ex wenyu akakonewa. Musatsamwira ex anoti haufa wakawana munhu akaita seni. Mufarire unomutengera card kuti you know what ndoda kutopera phone yako ogopota uchinde reminder kuti munhu akaita sewa ndifi ndakamuwana because I've been praying kuti ndisawana munhu akaita sewa. Imbomutenda ex wakuti ex ndoda kutopera phone yei futi yekuti urambo chindirangaradza kuti handifi ndakawana munhu akaita sewa because you're my ex. I don't want anyone who looks like you. I don't even want anyone who reminds me of you. Because the reason why we're not together is because we failed. But imimi ndopa munoti sika nokudodressa moda kudodressa new person oda tekase zvaita ex wangu kuti munhu kuzvimba chitumbu so enda kujimisa fidzo ndoda kuti ufanane neex yangu. What's the point chawagona chaichoka? Hapana, because hapana chaunenge wagona. Ndagona sadza indagona sadza imimi ndimi sina chamagona but raita muhwe pakata wati chi kudini fidzo chi hapana chawagona kana uchida kubuilda nai. Uri kunovaka imba nyuwani uchikopa pamba pawailoja uchikopa room yepamba pawailoja hauvaki imba nyuwani uchikopa room yepamba pawailoja. Ndoda kunyatsovaka yakafanana nepamba pandailoja ndimuratidze landlord kuti zvinhu zvavanazvo ndinokwanisa kuzviitawo. No that mentality iri poor. Warambana nemurume anga achidrive Mercedes Benz woenda kunotenga Mercedes Benz kuti umuratidze kuti ndaunotenga Ferrari ati achidarika kuti ati achidarika neBenz yake oona kozvamupfuura because vana ex venyu vari kutofara. A lot of you guys you don't know you make your ex happy because muri kuuya muchishandisa mastandards avo. Ex ona chinyi boyfriend changu chiri kupfeka suti nebeu senge iye
andozvona youare missing him. Saka honai usavi hwacho ndehwevanhu vangani, kasadza kacho ndeke munhu wangani. But mirai kudziisa bo zvazotonhora panapa. Yegodziisa because mawana takuonana. So tanzwanana ka hanzi pazurovi ndakadzidziswa naticha Mapira, baba vairova ivavo. Really? Ticha Mapira ndibamunini wangu Henry Mapira. That was ndibamunini wangu last born mbamababa vangu Henry Mapira. Dzairova here dzinendebvu ndichadziudza ndodzitaura nadzo manje. Saka waidzidzana Margaret Nombo ainzani Medruth Nombo wakadzana na Medruth nana Mejuka Medruth. Friend yangu teacher ipapo ainzi Masona, Mr. Masona aive temporary teacher ake but ai teacher ake ipapo. So mandinzwisisei. So chinhu chekutanga chokuita kana warambana nemunhu kutiza macharacteristics ese akaipa wanga anawo, kwete kutsvaka munhu ane macharacteristics akafanana nemunhu wakatiza. Zvinoshowa confusion kwauri. Kana ndoda murume anofamba senge Fidzo, ndiye wandaidana naye because he reminds me of Fidzo. Zvimwe ndezvimwe, he reminds me of my ex. So you want to build your ex per next person. Kupenga ndezvo kupenga izvo mandinzwisisa. So ndakupakura manje, ndakupakura ndo zvandabika izvi. Aiwa zvabikika izvo zvazvoda kuita zvacho, but green vegetarian zvabikika. Ndokupakura ndozotora picture ndozonetsa kuInstagram. But point muri kuinzwisisa ndakupedza live because panongopera kupakura live yoperawo mozoshare henyu motega vanhu vandawategiwa because pari zvino vanenge vari kune mamwe malive avanoteera havazvinzwisisi, but zvichavabetsera rimwe zuva. Chimbopakura muriwo mumwe uchatosara panapa because muri wacho unenge watowandisa. Ichipakura right guys, zvabuda izvi ndo zvinhu zvazobuda manje. Izvi tosiyira mangwana makuseni. Pakadini apo ndakubika pakadini apo chikafu chemunhu wange ndagona. Mira ndichitora picture. Ndakutora picture ne kamera yacho ndinokutoresa uyu. So guys, I hope live yakudzidzisai wozotega vamwe vanhu vozodzidza kuti don't use your previous failures as a scale for your future success. It doesn't work. Don't use pakakonowera kuti ndakafoira mumadrum pandaidriva, ndakafoira license yangu mumadrum. Saka ukaona wapasa madrum asi ukanobondera munhu ukafoira futi woti at least pamadrum ndaodarika, but wafoira futi still wangofoira. Failure kana zvingozoenda in failure hapana chawachieva. That was my point. Ndakazosiyana nemurume uyaya
anga asingaendi kubasa but ndakazvaona anoenda kubasa hangu. But I say vakangofanana tauro chokwadi but nani ake handirovi. Ndasangana navo ndero amusari manzwa variko ari nani ake but handirovi ari nani handirovi. So ivo mwari kusarohwa ikoko, it's an achievement. Pauri ivo utoona semoti munhu asingarovi, it's an achievement. Kune vasinombogara vambarohwa muupenyu ka zvotori normal kuita murume asingarovi. Ivo pauri unoti wakarohwa nemurume, varume vese vakakuroora vairova, uri tofunga kuti achievement kuwana murume asingarovi. Wangu murume harovi. Taurira pasi vanhu vese vari panapa havasati vamborohwa nevarume vese vavari kuona vari kuwacha hapana amborohwa. Ndiwe wega wairohwa musoro pangu. So iwe unoenda kuchechi yevanhu vari faithful handiti. Woenda kuchechi ivo unoenda kuchechi yevanhu vari faithful wosvika kuti amen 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 ndoda kutenda Mwari amen. Ndakawana murume asingahuri. Vandai mazoona masongo makuru ari kuti amen. Vanhu vashe ndoda kukuudzai inini, tenda Mwari kana une murume asingahuri. Kwavari zviri normal, havasati vambohurirwa vanhu ava. Uri kunzwa? Kwavabva uku ndokune vanhu vanohura. Imo muchechi mauya muka vari kuita testimony. Handisi kuti testimony yako yakaipa but kwavari unouya kunyika yakaita seScotland woti ndoda kuudzai vanhu muno muScotland kuti kumba kwangu ndiri kudya daily, handisi kurara nenzara. I eat daily and I cook my own sadza. I want to show you guys here in Scotland that I cook my own sadza. Ndiri kuudza varungu. Varungu voti, what is sadza? What is sadza? Sadza is rice. You know rice? Sadza is better than rice. Sadza is a level. Calm down. Kuvanhu vari kuno kurice nesadza vanorasa vachipa imhwa dzavo. Kupupura kwawaita hakusi wrong, but wapupura could the converted. So if you're a good preacher and you're preaching to the converted, hanoona zvandikuita live inoyi kana ndichidzidzisa vanhu vagara vachizviziva, you are preaching to the converted, so hazvinyanyi kumake sense. So right now kana ndichipreacher ndichikudza vanhu vari married nezvemarriage, why are you wasting your time? Unomboshaya zvokuita here mufestival Friday yakadai so unoshaya zvokuita here. But ndikaenda right people vanonida zvandiri kutaura izvi vanodzidza. Saka Fidzo uri kuti kudii? Fidzo ndoda kukuudza kuti shamwari kana ndakazowana mukadzi murume anondida zvandiri. It's not an achievement. Zvinhu zvinotori normal. Murume ngaakude sezvauri iwo. Because vamwe varume vese vaingondidira magaro. Ngodai murume wedu mundidira magaro. Zviri wauya kuvanhu. Hausanombodzwa unoziva kuti kwatiri isu tinoziva kuti kana ndikadanana newewo handiti une vana vako ndofanirwa kuda vana vako. Kwandiri zviri normal because I love kids. Saka ukauya uchishamisira kuvanhu vanondiziva uchiti Fidzo unozviziva here iwe kuti kune varume vanogona kutokuda nevana vavo vese, une vana vavo vana vako unogona kuti uchitopoza uri kupozera munhu anotoda vana vavo. So kwandiri zvisingamake sense. Do you get what I'm saying? Don't use your previous failure kufamba uchibhamba pazere vanhu kuti hausatomboona mwana anouya kuUK vachiti kana kuti kune dzimwe nyika ndine mota kani, handisi kuti kuita mota kwakaipa kana kuti kusaita mota kwakaipa. Ndora dzimwe dzenguva unogona ndine mota kani, musataura neni muchidero ndine mota kani. Muri kunzwa zvandoda kutaura here? Point muri kunzwa ndiri kutaura? Kana tosvika kuno kuUK uti
kumba kwangu hakuende magetsi, musandijairira inini muuk. Kumba kwangu hakuende magetsi, mazvinzo. Imi varungu imi musarandiitira zveRacism, mazvinzo. Musandiitira racism because kumba kwangu hakuende magetsi inini. Munonzwa? Kumba kwangu kune bathtub, manzizvo, muri kuzvinzwa? So iwe unochudza uri kuudza vanhu vagara vane mabathtub nezvemabathtub zviri normal kuno kumagetsi aende akatoenda zvinobuda munewspaper. Kuno kwauya kuno unonidha munhu anokuzeza, listen shamari, kuno kwauya kuno kumagetsi akaenda zvinobudisa munewspaper, zvinonyogwa munewspaper. Iwo wabva kuZimbabwe wanga achimbodzimwa anytime, anongouya ouya na11 odzima oenda makuseni na4. Unongofuma uchingoona fridge yakanyorova chiratidza kuti yambonyorova, hapana chamboitika panapa, kuita senge yamboitwa bondo kuti fridge yakanyorova, something happened. Ofuma magetsi asipo ouya kuno kuUK otanga kufamba. I am Chamisa. Ndingopa say example. If you vote for me here in the UK, I'll make sure that magetsi aende. Kuenda kupi kuno aende agara aende, saka is that a reason for us to vote for you? Kuno magetsi agara aende mukuru wangu. Murundi ndisere. Mirai mbonotora picture yesadza rangu. Ndapedza kubika sadza. Nasi ndoda kurikwatura. Nasi iri sadza ndoda kurikwatura. Murona. Ndambonotora picture sandakanga because ndozotanga kuritimba ndikakanga motora picture ndada kurishare. Mirai ndodzoka. Sara muchiona chikiti icho ndodzoka. So, right guys, live yapera. Kana pane angasina unzwisisa mozono watch up kubva payatangira. Thank you so much guys. Ndanyimbotora picture yesadza ndigoshare kuInstagram. So ndakuenda kunodya sadza. Eyo, ifoni iri kudonha iwe. Foni inoita kudonha ichitsemuka tatata yadonha izvo so. Mbona? Yatsemuka. But noda kwenyu imimi murutsemura foni dzangu. Zvinoitika. Totenga imwe kana haiwa. Zvaro zvimafoni zvavo zvakabora. Foni inongodonha kawana ichitsemuka. Makambozviona ipi? Tosoro chitotsamwira foni yadonha. Ngatosongatsa yadonha waone inonda ndakabatawo mafuta nokuda malive iko. But ndiri kushandisa yesati yatsemuka. So thank God, touch wood, it stays like that. So thank you so much guys. Tambotandara panapa. Mosakanganwa kushare live nokutega vana Abero. Nai Abero. Mosakanganwa tega vana Abero. Vana Abero ndopa munonetsa chera. I love you guys. Kiss yacho nozara pascreen. Guess what? Ndakunodya sadza manje. I love you all. Tamboita lecture. Mangwana chaita rimwe lecture futi chibika. Chingodero. Pane zvamusina kunzwisisa mondibata. Bye bye.